Party terrorist. Nights a menstrual feeling. Nights a menstrual feeling. Friday, ndatoraka yusata nange kubawa ndakafita zviwantu mabhiya skaite power ndatogaira kuti ndikakadhakisa tozobaya pateni tonotamba every hour ndava neplan kana zvihembe zvava totamba nice tonotangira mushava tava kutamba gemu tana madzibaba ndoti tibvisa kahembe teti vapinde pakrava. Nights a menstrual feeling. Mira sade kundigumbura. Nights a menstrual feeling. Uya pano vhura tione wakuda kundivhizura. Nights a menstrual feeling. Mira sade kundigumbura. Nights a menstrual feeling. Uya pano vhura tione wakuda kundivhizura. Chekutanga imborutsa doro rangu usati wabva pano please hunza mari yangu zvezvibhakera newe handidi zvangu beta unogeza uye ndingopinda zvangu kakati kana uchida ndokuratidza asi ukaziona chete zvokukatidza bati imari hoko ipiko yamuri kutema kudaro zvekutobva maita yekuparidza ndikati wedza idhora kana waya usati waenda neni wadi kuzvikaya ike zvino wakuti uri kujuja ndisina kupinda nepo hapana kwauri kuvhaya kakati oraiti blasi ingoita yawagaya ndiyo minana shuwa ndezvekwamakaya ndikati hapana munana apa kungoda kudyawo zvandabhadharira chivhurira chaya. Nights a menstrual feeling. Mira sade kundigumbura. Nights a menstrual feeling. Uya pano vhura tione wakuda kundivhizura. Nights a menstrual feeling. Mira sade kundigumbura. Nights a menstrual feeling. Uya pano vhura tione wakuda kundivhizura.